Tine mutungamiriri wedu weJohani Maso weshanu pano paGwanzura paEfiridzi baba wedu baba Mozi tauya kuzonamata navo zuva ranhasi. Ini ndinonzi Madzibaba Jatiwero. Ndonamata pano pasowera Madzibaba Mozi paGwanzura. Ndiri musondozi wepano ndauya kuzonamata Sunday 11 September nevamwe vose vauya kuzonamata pano. Ndetko Jefferson Muriengwe ndoda kutendwa mutungamiriri wedu baba Mozi vatipo mukano kuti tinotora zvitupa nekuti atistori na zvitupa izvinhu zvakaoma ndakambotira kuzvitora chitupa chacho zvinhu zvichinetsa asi nhasi ndangoshamisika tatoenda kuchechi vharangonzi ah vasina zvitupa sumukai tobva tatondotoreswa zvitupa mabasa chawo chaiwo zvaitonetsa ndandisina chitupa ichi asi izvo ndiri kufara ndanacho kana pakanzwa kutumirwawo mari ndakamboda kutumirwa namukoma wangu but zvakanetsa ndandisina kana chitupa chacho. Inini ndoitwa Rav Mubhanya. Ndinonzwawo mukufara nezvandaitirwawo muzuva ranhasi ngonzi ah vana Madzibaba gadzai gadzai tiende motorawo chitupa. Ini ndinonzi Madzimai Patience Chiungwa ndonamata ndiri munzvimbo yeGwanzura ndiri mupostori. Ndangouyawo kuzokurudzira vana amai vese kuti vaende kunobayisa vana girikwiti. Shoko ratekeshera Zimbabwe yose kuti kune denda regirikwiti ranetsa vana. Saka ndangouyawo pamberi penyu kuti ndikurudzire vanhu vabereki vose kuti vaende kunobayisa vana vavo. Isu munzvimbo ino yeGwanzura baba vedu Madzibaba Mozi vanotikurudzira kubayisa vana nekuenda kumaclinic. Saka ini semwana ndakateerera maridzo ndauyawo kuzokurudzira vamwe. Tinotenda tauya pano zuva ranhasi pamusha weGwanzura kuba Mozi mutungamiriri wedu Johani Maso weshanu tiri timu D inotungamirwa nababa Dash Tenzi Jeremiah pabudiriro panjanji vesarapo vaprofiti vanoona mati nababa mutungamiri baba Dash vari pano ndibaba Benji Sunningdale ava baba Flocha Tefu Kungezi baba Noah Patel 1 baba Magetsi pamagetsi apo pakwadzana baba Doubt panewlands baba Zeke pamashwede baba Isaac baba John Master panoton baba Murungu pacold comfort baba Patrick pagreenara baba Tafadzwa pabindura nini ndakamira pano ndonzi baba manage pa Cabs. Jerusalem, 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 Jerusalem